Jesu ngikube Jesu awe mponesi wangu ndizaze nyine rudo ndipawise senjiwa nandifambe za Jesu murendo redi pasi ndiri murombo mwea garaine nimponesi kana achinza shiri zimwe zichiputika azitire mutsa ngei anondinzao anonditungamira nekundiregera nganditwe mutsene garaine nimponesi ngandifane na Jesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panjimbo inyerere ndibarwe pachaini nerudo rwake Jesu ngandiwe nerutendo garaine nimponesi ngibare pachaini nerudo rwake Jesu ngandiwe nerutendo garaine Tinokuchingamidza vana vaMwari mukati mechirongwa chekudzidzwa kweshoko raJehovha. Toda kuti tarise kubhuku raIsaiah. Isaiah 55 ndichaverenga kubva pavhesi ya 6 kusvika pavhesi ya
ya9. Ngatimbowanai mukana wekunamata tisati taverenga. Ishe tomutendai patakuverenga soko renyu, tokumbira kuti mutiropafadze naro, ini ndidzikisirwe, imusimudzirwe. NaJesu tanamata. Amen. Isaiah 55 verse 6 kusvika pa9. Shoko raMwari rinoti, tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Akaipa ngaasiye nzira yake, nomunhu asakarurama mirangariro yake ngaadzokere kuna Jehovha. Iye uchamunzwira nyasha nokuna Mwari wedu, nokuti achakanganwirwa zvikuru. Nokuti ndangariro dzangu hadzizi ndangariro dzenyu, nenzira dzenyu hadzizi nzira dzangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Nokuti denga sezvarakakwirira kupfuura nyika, saizvozvo nzira dzangu dzakakwirira kupfuura nzira dzenyu, nendangariro dzangu kupfuura ndangariro dzenyu. Musoro weshoko unoti kutsvaka Jehovha. Kutsvaka Jehovha. Isaiah akati siyanei nevamwe vaprofita veOld Testament, nokuti iye anotaura zvakanyanya pamusoro pekuuya kwaMesiyasi neumambo hwaMesiyasi. Saka achizonzi muprofita wevhangeri, the gospel prophet. Saka muchaona kuti kubva pavhesi yekutanga tinosangana nerukoko rukokiwa vanhu kuti vauye kuna Jesu. Rukoko runofananidzwa even nerwakaitwa naivo Jesu pachavo kuna Mateo 11 verse 28, uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa. Saka kubva pavhesi yekutanga yachapter 55 kusvika pavhesi ya5, rukoko rukokiwa vanhu kuti vauye kuna Jesu. Mukatarisa rukoko uku gunotaridza kuti vanhu ava vari kudaidziwa kuti vauye kuzobhenefita, kwete kuti ari kuvadaidza pane chaachawana pakudaniwa kwavo. But vhesi ya6 panowaipo patichatarisa, pane zvinhu zvinokwana kuita 5 zvada kutarisa zvinopindura mubvunzo wekuti zvinoreveiko kutsvaka Jehovha. Chii chinombonzi kutsvaka Jehovha? Mukaerenga vhesi ya6 inotsanangura pfungwa iyoyo, inoti tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Zvinoreva kuti kutsvaka Jehovha, it is to call upon the name of the Lord. Kudaidza zita rake. Chii chinonzi kudaidza zita raJehovha? Mukaverenga Jeremiah 29 verse 12 and 13, inoti, then you call upon me and go and pray to me, and I will listen to you, and you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Saka chinhu chekutanga chinodudzira pfungwa yekutsvaka Jehovha kunamata. It is prayer. Kana chinamata, pfungwa dzedu dzinenge dzichitsvaka kuti Jehovha vapindire mukati meupenyu hwedu. Saka kana Bhaibheri richiti tsvakai Jehovha, riri kutoti namatai. Kana makunamata, chii chinenge chiitika? Ndimi muchitaura naMwari. But kana Mwari akupindura, anopindura kuburikidza neshoko rake. Saka kunamata nekuverenga shoko raMwari. Naizvozvo shoko kana chiti tsvakai Jehovha achawanikwa, zvinoburitsa pachena kuti pane nguva yachazoshayikwa. Saka point yekutanga tisati taenda kure ndeyekuti wewe neni kana tine shungu dzekuwana Jehovha, ngatinamatei, ngatipfugamei, tinamate. The promise iripo, vanotsvaka Jehovha nemwoyo wose vachamuwana. Anowanikwa. Pane vanhu vakawanda vari kutsvaka mabasa, but havasi kuawana. Pane vari kutsvaka vasikana vekuroora, ndiri kuhwa kuti havasi kuawana. Kwoita vasikanawo vari kutsvaka vakomana vari kuvashayiwa. Unogona kutorasa mombe unodzitsvaka vatodzishayiwa. But kana pane promisi yechokwadi ndeyekuti vese vanotsvaka Jehovha vanomuwana. Munoziva here kuti pane imwe nguva kana munhu achida kunetsana nemunhu konzi uri kunditsvaga, ukanditsvaga uchandiwana, kureva kuti matauro ari kuita nezvauri kundiitira kuita kuti pfungwa dzangu dzive nehasha. Muri kubata pfungwa yemunhu ari kuti uri kunditsvaka, ukanditsvaka uchandiwana.
zvoreva kuti kana titsvaka Jehovha tiri kunopinda mupfungwa dzavo, topinda mukunzwira kwavo, topinda mukuve nenyasha dzavo, tiri kupinda mupfungwa dzaJehovha kutsvaka kuti Mwari vanodeiko pamusoro pedu isusu. Izvo zvinobva zvatipa point yechipiri sekura kwandaita zvinhu zvishanu zvinotitaridza kuti kutsvaka Jehovha kunorevei. Pane vanhu vakawanda unoti ndotsvaka Mwari, asi kana vasinganamata nekuverenga Bhaibheri, shoko raMwari, kutaura chokwadi havamuwani. Mwari anowanikwa wakapfugama. Hatipindi musango kana kugugula kutsvaka Jehovha. Kana tonamata mabvi edu maviri ndokugugula kuti tiwane Jehovha, but haumuwani kana usingaverengi shoko, because it is through his word that all our prayers are answered. Minamato yedu inopindurwa kuburikidza neshoko rake. What am I saying? Kana uchinamata pamusoro pekuti unoda mbereko, ukaverenga mukati meshoko raMwari, uchasangana nechemberi yanga yachembera yakanga ichinzi Sara naAbraham. Mwari wakaita sei? Akavapa. Saka kana wakunamata unoclaima the promises of Genesis chapter 18, Genesis chapter 17, kuti Mwari zvamakaitira kuna mbuya Sara ndokumbira kuti mundiitirewo ini, nokuti muri Mwari asingakundikani. You are a God of impossibilities. So kuverenga shoko raMwari kunotikwededza mumhinduro dzaJehovha pamunamato yatenge tichiita. Point number 2, zvinorevei kutsvaka Jehovha? The Bible says, verse 7, akaipa ngaasiye nzira yake, nomunhu asakarurama mirangariro yake ngaadzokere kuna Jehovha, iye uchamunzwira tsitsi. Amen. Funga ndoda tumuandalaine musoro menyu ndeyekuti ngaadzokere. Hautsvaki Jehovha kana usina kunge unaye. Unotsvaka mombe dzaungaona dzozvo, unotsvaka chinhu chauri kuziva chauri kudaka, unotsvaka kandokunge uchiziva kuti uri kutsvagei. Unoziva kuti chinokushayisa zvimwe zvinhu kusaziva kuti zvii zvauri kutsvaka. Kana ukasaziva chauri kutsvaka kuti unoda chinhu chakaita sei, zvii chaizvo zvauri kuda, matsvakiro anokunetsa. Saka vari kunzi ngavadzokere, kureva kuti pane imwe nguva yatinenge tiri kuna Mwari tobvisiwa nezvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu. Saka kutsvaka Jehovha kechipiri, point yechipiri, it is to do what? To forsake ways and thoughts that dishonor him. Amen. Kusiya nzira, right? Nepfungwa dzisingakudzi Mwari. What does that mean in a one word? To repent. Why? Because kwanzi kutendeuka kuita sei? Kutendeuka is turning away from sin and turning to God. Saka pfungwa yekutanga yatataura ndeyekuti munhu ngaanamate achitsvaka Jehovha, overenga shoko achitsvaka Jehovha, but munhu ngaatendeuke. Tine dambudziko nevanhu vanonamata, maprayer warriors, but vasingadi kusiya nzira dzakaipa. Kutsvaka Jehovha hakusingopfugama nekutsinzina, kusiya nzira dzakaipa. Hazvishandi kutsanya nekuzvimanikidza kunamata Mwari iwe uri mutsvina. Unofanira kusiya nzira dzakaipa. Actually vari rakashandiswa rekuti kuipa riri kubva pavari rinonzi evil, I mean devil, which shows kuti idzi nzira idzi inzira dziri kukonzereswa naDiabolos. What is evil? It is sin. So kusiya nzira dzakaipa, kusiya chitema. What is sin? It is breaking of the law. Saka kusiya nzira dzakaipa, kutendeuka nekuva obedient nekuchengeta mutemo waMwari, kungonamata munhu achingonamata asingateereri zvitaurwa naMwari. Kwanzi na Samueri kuna Sauro, kuteerera kunokunda zvibayiro. Saka kunamata zvibayiro, asi kana tikasateerera kwanzi hapana zvatenge taita. Saka vari rechipiri randoda kuti muinde makabata nderekuti we must repent. Tinofanirwa kutendeuka. Point number 3, what does it mean to seek the Lord? The Bible says in verse 19 of Isaiah chapter 8, zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro nevavuki vanorira nekuita zeve-zeve, ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro papenyu here? You see now, Isaiah achitsiura pamusoro pemararamiro anofanira kuita vanhu paupenyu huno. Isaiah anoti kana muchipiwa advice yakaipa mukaiteerera hamugoni kuwana Jehovha. Saka point yechitatu inoti to consult him instead of
consulting counterfeit revelations. In other words, uku kuvhunza Mwari. Nyaya yekuvhunza Mwari ndiye kuti Mwari ndoita seiwo pachinhu ichi. Unenge wasangana nekurwara kana kurwarirwa kana dambudziko rausingahwisi mukati meupenyu. Kune zvinhu zvinoitika mukati medu zvisingahwisisiki chii chinoitika. Nyaya zhinji dzandinowana tichitaura nevanhu dzinotaridza kuti Satani ari kushanda nesimba kuvanhu kuvhiringa vanhu kuti vanhu varege kutsvaka Mwari. Saka Bhaibheri soko raMwari riri kuti kana muchizenge mapuhwa mazano ekuti mubude mucertain problem, but mazano acho ari ekuti musiye Mwari mubvunze vakafa, nokuti vakafa hapana chaunoziva. Kwanzi vanhu vafanira kuvhunza Mwari here pamusoro pezvinovanetsa. Saka kana uchida kutsvaka Jehovha mukati muupenyu hwako hwese, bvunza Mwari. Usabvunze masvikiro kana kubvunza n'anga kana kubvunza vaprofita vakaipa. Varipo pakati pedu ezvino vari kutambudzwa nadhiabhorosi nezvinhu zvakasiyana siyana. Chavanamatira kupera kurusando, but nekuda kwokuti vanopererwa, vanopiwa mazano kuti izvo zvichadi kunamata izvo, izvi zvakuda kuti umbobuda unodzoka ureurura. Vazhinji vari kubatiswa tsvina naSatani kutsvaka mhinduro pane zviri kuvanetsa. But the Bible says munhu waMwari haafaniri here kubvunza Mwari padambudziko rake. Usabvunza sekuru kana mbuya kana kubvunza muprofita kana anoita zvemazango kana anoita nteve kana zvekusungirira. Bvunza Jehovha. Unobvunza Mwari seko? Through the word of God, through prayer. Kana wanamata ukaverenga shoko, Mwari anokupa mhinduro kuburikidza nemunamato wako uye nekuverenga shoko. Vazhinji vari mudambudziko rakasiyana siyana. Vamwe vacho vapoya, vabuda, vaenda kunovhunza. This is why ndichifunga kuti Mwari vakati kuna Adam and Eve, imi muri mubindu reEdheni, ndakupai zvese kuti mudye, ndakupai zvese izvi kuti zvive pasi penyu, asi ndoda kuti muti uyo wokuziva chakanaka nechakaipa musaubata. Kana kudya muchero wayo, musi wamunozviita muchafa zvirokwazvo. Muti uyu wakanga uchinzi muti wekuziva chakanaka nechakaipa. Ini ndinowanza kufunga kuti zvakanaka imwe nguva kusaziva. Kuziva kwakaipa. Kuda kuziva hope dzese dzawarota dzinorevei, pakangoita chakati zvinorevei. Kuziva kwakaoma. That's why vakuru vachiti ukatsvaka makudo mugomo unoawana. Vanhu vakawanda vanoda kuzivurura pamusoro peupenyu hwavo vanopedzisira vapinda mukati mematambudziko emashavi nekupinda matambudziko edzin'anga kuda kuziva. Bhaibheri soko raMwari rinotizivisa kuti kana moda kuziva, ziva Jehovha. Ukaziva Mwari, iye uchakuprotekta muzvinhu zvako. Zvawaziva kuti ndivatete vakakonzeresa kuti usarogwe, zvinodi. Zvawaziva kuti ndo akaita kuti mwana atadze kupasa chikoro, aite rombe, zvinova kudi. Kuziva kunokuita problem. But kana ukaziva Jehovha nekuvatsvaka, zvirokwazvo waponeseka, nokuti unenge wakaputirwa paruziva zvepano panyika, but uchiziva zvekumusoro kudenga. Pavakangoziva vana Adamu neEvha, vakasiyiwa vakashama. Kuziva kumwe kunoita kuti tibviswe zvimiro nekubviswa mbiri yaMwari, tosara tiri mukati memadhaka. Ndiri kufunga kuti izvozvo zvokuti hauna chaunoziva izvozvo zviri nani. Handisi kuda kuziva Mwari, ndiri kuda kuziva zvinoitika paupenyu hwako. Of course unotofungira kuti there is something. Ramba wakangodaro, kwete kuzvitsvaga. Paunozvitsvaga Satani anozvifumura achitaura, anoroya uko, unoroonora kune imwe nzvimbo. So zviri nani kuti urarame usingabvunzi pamusoro peupenyu hwako kune vamwe, but uvhunze kuna Jehovha. Musi uya mukomana anonzi Ezekiel ari pakati pemapfupa akaoma, anovhunziwa naJehovha, mapfupa aya angararama here? Ezekiel akati kudi? Akati, imi Jehovha ndimunoziva. Anoziva kurarama kwezvinhu zvakaoma ndiJehovha. Usabvunza munhu pamusoro peupenyu hwako, haana chaanoziva. Anoziva ndiJehovha. How do you ask God? You pray. Kana wanamata, Mwari unokupa simba rekusangana nemaproblems wayo nekubuda mukati mawo. Kana waverenga shoko, unoona vamwe vakakunda, vakasangana nemaproblems akafanana nawo kusangana nawo. Shoko rinoti hapana chitsva chamusangana nacho chisina kumbosanganikwa nacho. So point number 3, usabvunzira ba. Chanamatira vanhu vakaendako, vachiri kutoendako, vari kuti ni pastor ndakaguma ndaendako kunobvunza chii chiri kuitika. Tichava namatira kuti Mwari avasunungure, vabvunze Jehovha.
nokuti vakafa hapana chavanoziva. Point number 4, tikubata vara rekuti tingatsvaka sei Jehovha, zvinomborevei kutsvaka Jehovha. Point number 4, chapter 9 yaIsaiah verse 12 and 13. Ndiri kumhanya pana Isaiah ndopandavhomora nyaya dzangu. Isaiah chapter 9 verse 12 na 13, the Bible says, vaSiria pamberi nevaFiristia mashure vachapedza Israeri nemuromo wakashama. Nyenge zvakadaro kutsamwa kwake hakuna kudzorwa, asi ruoko rwake rwakaramba rwakatambanudzwa nazvino. Amen. Asi vanhu havana kutendeukira kuna iye akavarova, havana kutsvaka Jehovha wehondo. So point number 4, apa muchatoona kuti kunyange maIsraelites vaisangana nemaproblems ekuti vaAsiria vaivatora navamwe vese nevaFiristia. Mwari wainyambudzira achifungidzira kuti kana vanyambudzirwa vanodzokera kuna Jehovha. But the Bible says ruoko rwake rwakaramba rwakatambanudzwa kuti vanhu vauye, but vakaignora. Kwanzi havana kutendeukira kuna Jehovha. Saka chii chinombonzi kutsvaka Jehovha? It is turning to God for rescue from his own anger. Maibata here, kutendeukira kuna Mwari kuti dzikinugwe kubva muhasha dzake. Sechiti hasha dzake shamukai nevaAsiria nevaFiristia ndidzo hasha dzaJehovha. Vamwe vaFiristia mukati meupenyu ndo zvatosangana nazvo. Mwari achitinyambudzira kuti dzoke mukati mezhira. But kana tanyambudzigwa tobva tapanduka, tobva taenda tarasa nekusiya ruoko rwaJehovha rwakatambanudzwa. And pa point number 5, chii chinonzi kutsvaka Jehovha? Isaiah 31 verse 1 inoti, vane nhamo vanomukira Igupita, vanoburukira Igupita kundotsvaka kubatsirwa, vanotenda mabhiza, vanovimba nengoro dzekurwa nadzo zhinji, uye navatasvi vamabhiza, nokuti vane simba kwazvo, asi havatariri kuno mutsvene waIsraeri kana kutsvaka Jehovha. Amen. Saka zvinoreveko kutsvaka Jehovha? Kutsvaka Jehovha, it is to ask for his guidance, to put our trust in that in him rather than human strength and wisdom. Saka kutsvaka Jehovha kutsvaka kutungamirirwa naiye. Chipanga mazano wedu ngave Jehovha, and then tovimba naye pane kuvimba nemunhu, kana kuvimba nesimba redu, kana kuvimba nenjere dzedu kana dzavanhu. Isaiah anoti kuIgupita kuchadzokeko, nokuti Israeri yanga yakuti Igupita mutibatsirewo pahondo dzedu. Jehovha akati aizvo, mobatsigwa neIgupita kwamakabva. In other words, kudzokera kwatakabva hakuchaiti. Hazvichaiti kudzokera kumashavi, hazvichaiti kudzokera even kun'anga. Ndiri kutaura newe sisi, kudzokera mustriti futi, kuti ufambe futi usina kupfeka, hazvichaitiba. Actually, kuti uone kuti hazvichatoiti, vanga vachizviita vakutobvako vari kuuya kuna Jesu. Kudzokera futi mumadhiri asina naMwari hazvichashanda ba, zvakaexpire. Vanhu vakuya kuna Jesu, everyone pfungwa yake yakufokasa pana Mwari. So let us seek for God's guidance in everything zvatoita mukati meupenyu. Mwari ngaatsvagwe kuti Mwari ari kuda kutiite sei. It's high time Israel kuti tsvage Jehovha. It's high time vana vaMwari tibve kuzvinhu zvenyika tiinde kuna Mwari, nokuti Jehovha ndiye ega ane simba redu. Vamwe vanovimba nemachinda, vamwe vanovimba nengoro dzehondo, but isu we will remember the name of the Lord. In the name there is the power to conquer sin. Muzita mune simba rekukurira chitema. Muzita raJehovha ndimo mune mari dzedu, ndimo mune zvese zvatingada. Ukaridaidza 4 verse 12 yamabasa apostora, hakuna rimwe zita ratakapiwa kudenga nepanyika, no other name except the name of the Lord Jesus. Saka tadaidza zita raJesu, tadaidza ndiro zita. So seeking the Lord is to seek for his guidance and put our trust in him rather than in human strength and wisdom. The door is open. Zambara rakazarwa kuti wewe neni tipinde. Is this your prayer, Pastor? Pastor ndina matireo ndodawo kushandisa mkana wemuko wakazaruka. Nditsvake Jehovha, kanda mutsvaka ndimuwane, nokuti shoko raMwari rinoti vanotsvaka Jehovha vachimutsvaka mweya nemuzvokwadi vachamuwana. Kana uchinge wamuwana, Jehovha uchavapa upenyu usingaperi. Is this your prayer? Ndoda kutsvaka Jehovha. How should you seek the Lord? By prayer. How should you seek the Lord? Siya nzira dzakaipa.
Unotsvaka sei Jehovha usainde kun'anga nekuvaprofita vakaipa? Unotsvaka sei Jehovha iwe pachako huya kuna Jehovha kana wasvika panguva yekutambudzika? Seek for his rescue and then tsvaga guidance yavo. Kana wazvitsvaka, Jehovha anoti ndangariro dzangu nenzira dzangu dzakapesana nedzenyu, tsvakai dzangu tigova vanhu vamwe chete. Ellen White anoti kana character dzedu dzafanana naMwari, Jesu achauya kuzoclaima his own. Is your prayer saying ndoda kutsvaka Jehovha? Ishe tomutendai, toda kukutsvakai, toda kuti munhu wenyu ave nenzara nenyota yekuti aruramiswe. Toda kukutsvagai Baba. Tambotsvaka zvimwe. Mari yatsvagwa Baba, yatsvagwa. Vanhu vakateerera chirongwa chino kuchitarira vatsvaka. Vamwe vanoti kana vakutsvaka mari vanotokwira nendege yavasina kumbonge vakakwira. Vamwe vari kumhiri kumakungwa havana kuberekerwa ikoko, vari kutsvaka mari. Busy kutsvaka mari. Zvakaipei kuti vararame? But Mwari haasi kutsvagwa Baba. Tibatsirei tikutsvagei. Vamwe kana vakutsvaka goridhe vanoenda pasi 100 meters 2 kilometers vachitsvaka ibwe goridhe. But imi Mwari hamutsvagwe. Ndimi mega masara kutsvagwa. Vari kutsvaga mabasa, vari pamabasa vanotsvaga mabasa. Please Father, give us the guts dzekukutsvakai mukana uchiripo. Kana takutsvakai mati muchawanikwa neanotsvaka nemwoyo wose. Takutsvakai Baba, wanikwai nesu, wanikwai nemusikana uyu, wanikwai nemukomana, wanikwai nebaba, wanikwai nemhuri, wanikwai neZimbabwe. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Ovumaindi fambe nemi sezvakai tainoki muvateru oko rwangu nditauri ranenemi kana nzira yoshaikwa ndibvumei ndifambe nemi handingambofambi ndega dutu riri kuvhuvhuta mirauya kateiwa vavengiwa nondiedza ese aya matambudzo tenzibvumai ndifambe nemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakara ndione Zioni tenzibvumai ndifambe nemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakara ndione Zioni tenzibvumai ndifambe nemi. Uya mweya wakachena mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese ndidzidzise nyikukunda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri
inosimbira kunemi mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirei ndipei kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva